Tsanokadzi vati vatanga kureceiva mathreats kubva kuna Tytie and vapromisa kubva vangobuda havo muCapetown havasi kuda zvehondo. Tisati tararaka guys, ngatingoti kavara kanyaya yakatsanokadzi akatobva tachirara hedu. Mastreets macho nyaya dzacho dzawandisa asi taneta. Ngatingonzwai kuti Tsanokadzi vari kuti ivo haivo I've started receiving threats. Why me? Why me though? Stop calling me. It's fine. I will leave Cape Town. I don't want trouble. Tytie, stop it. It's okay. I will leave Cape Town. But I'm not safe, guys, because I spoke the truth. Saka vakutya kuti since vaburitsa secret yaTytie vachitaura zvimwezvo zvaitaurwa nhasisi vacho vati havasiri safe. Vari kuti vedu way, please take this serious. Haisi content iyi ichokwadi, hazvinei nemalove and likes. So guys, pane zvaitika kuna Tsanokadzi munoziva kokutarisa.